Vamwe havasi kuziva kuti pashaya Nicholas Zakaria, we have lost a priceless treasure that can never be replaced because of impact yaakasiya ita muZimbabwe. Also, he was the guiding light behind some of the greatest artists in Zimbabwe like Alec Macheso and System Tazvida. Vanhu ava vakapiwa mentorship naMadzibaba Zakaria. These are some of the few examples that he did. Amwe acho nichamataura muvideo rinono. That's why also in this video ndichataura the history of Nicholas Zakaria aka senior lecturer. Hasta ndofunga iwe pandochisa pando. Ndonamata Mwari vanova varivo vandinotya. Ndozvakandipa kuti ndichengeteke kusvika nhasi. Hazvirevi kuti handifa iwe kufa ndichafa. Nicholas Zakaria akazvarwa muna 1956 kumazowe ende baba vake vainzi Maluva Chekani avo vakabva kuMalawi kuti vagare muZimbabwe ende muno ndoma vakawanana nemukadzi wavo. Nekuda kwaMaluva, Nicholas was raised with a passion for music. Like at the age of 14, Nicholas anga akuridza gitare, and the funny thing, Nicholas akataura akati kwanzi at the age of 14 chakaita kuti agonyasopinda music, although vabereki vake vanga vasingadi kuti anyanye kuita zvemusic because zvemhanzi kare zvasiri bhadhara. Kwani chakaita ndipinde music pane gitara aigara achibara baba vake, ende vachibodaro rimwe dhiye vakazomuwanikidza vakazongoita kunge vamuramwira kuti chitora gitare rarako. Ende nekufamba kwetime, Nicholas Zakaria akagadzira band rinonzi the Green Mangoes with the late Robson Kaitani. Green Mangoes. Tikambofamba mumapurazi matakakurira tichimudaro kusvika patazo simbisa band redu kuti apindawo mutown muHarare. Hameno kuti madzibaba vaifarira mango here inangwe handinyasoziva reason yakaita kuti vaite name band ravo kuti the Green Mangoes. But tiri panyaya ipapo, on the academic side madzibaba havana kuzoenda O level because vanga vakuziva zvinhu zvavada kuita, vanga vatova ne blueprint of what he wants to do in life. Vanga kutozoti nini I want to be a musician, although my parents vasinganyanyi kubhelieva kana kuti vanhu vasinganyanyi kubhelieva nemusic, but nini I want to be a musician. And guys, sorry for the interruption. This is the only time I will interrupt you throughout the video. Ndoda kukudzai kuti kana uri munyowani paHasta TV kana kuti wagara uchiona Hasta TV but unokanganwa subscriber wakamirirei, musanyare kukomenda because tisitega channel inoreplya panapa paYouTube. After that, in 1980 vakagadzira band rinonzi Vuka Boys with the assistant of Shepherd Chinyani. Although vakarekodha masongs akawanda, vakatadza kunyatsobudirira because time iyoyo kwaitova nevanhu vainyasorira vainyatsopisa, the likes of the Bundu Boys, John Chibadura, Thomas Mapfumo. Nicholas Zakaria left the Vuka Boys in 1984 and apa ndopa akaenda unogadzira yavo inonzi Nicholas Zakaria and the Kahami Boys. Kahami Boys ndo yaizoleya foundation muno muZimbabwe yanga yakapenga, foundation yekuseta mastandards. Saka decision yavakaita vachibva kweso kuku yanga yakaita kunge soft discovery stage. Ende band iri rinonzi Kahami Boys raiva nemamembers anosanganisira Cephas Karushanga, Alec Macheso, Tinei Chikupo, System Tazvida, and finally his wife Margaret Gweshe. Band iriri ndoranga rakuti apa papa kwezvinopa penga because band iri kubva parakalaunchiwa ranyatsokurova consistent ndoranga rakukomita nevamwe vanhu vaiva vaimbopisa vakaita kunge vana John Chipadura, Mashao munhu umwe nana Jones Chimombe. And over the years Nicholas Zakaria akabuditsa maalbums anokwanawo kuita 26 maalbums akabuda chete non-stop music inonakidza ine mafanzi aNicholas Zakaria vanonyatsokukudzai kuti music yanga yakapenga. Ichi inini hanguna zanda zvaro but pandakazvarwa pandakaisecha ndakanyatsoona kuti ya mudhara ishauro. Hakuchisina kuchachengetwa mari inonzi yamusician nekuti hakuchisina kuchatengeswa marecords. Uchingobva mustudio uchiridza record yako
uchisvika kumondonzwa yakutora mafoni evanhu vatumirana. Saka musician asisina mari. Zvinoitika ndezvokuti chekika. Chinoitika ndechekuti ina handina kungwara. Munhu wandinotarisira kuti ndiye akangwara pamberi pangu ndiMwari. Saka ndakazoona kuti mukurarama kwangu ndikasanwa, ndikasaputa, ndinogona kuchengeteka zvirinani pane imwewo nzvimbo. Uye ndofanira kunamata. Saka ndinonamata Mwari, vanhu varivo vandinotya. Ndozvakandipa kuti ndichengeteke kusvika nhasi. Hazvirevi kuti handifa iwa kufa ndichafa. Asi kana pari zvino ndichiri kurarama. Ndiona mazuva ekuberigoni uko natefidhere uko pana Tantani uko nanyabhira kwese uko vaifamba varipo nechikwata. Asi kiyama yakatozoyapa kavose vakatanga vene gurupu ravo rana Professor Kaitano akazoshaika wake ndokuzokatana naShebati Chinyani zarasiwa akaita gurupu ranzi Vuka Boys vakarova chaizvo zvati nechikupo ndokuzo splitawo vanazopinda umasi kuti nditi pavakatanga nasi andatokurawo kuti vaita zvinakutare mapuraza vakabvira kusiri vanhu vaitozikana makombonoti right vaona padai so. And also muno muvideo futi takasamentionawo futi zvinhu zvakamboitikawo kuhistory tinenge takanganisa, like Nicholas Zakaria vakazombonetsana hawo naAlec Macheso akatanga zvake, but vanetsana kudaro havana kuvengana, vakazongoramba vachitongotaura vese nyaya, umwe achiita zvake, umwe ane kambani yake, umwe ane kambani yake. And Nicholas Zakaria iye akatozvibvuma akati Macheso was my brightest student. And izvi zvinhu zvakanaka kuti Nicholas Zakaria akatokocha umwe munhu muhombe, Macheso muhombe, chero akasvika mubhawo rakaita sei Macheso ndiye anenge achiridzwa. Ini ndakakura ndichitirira Macheso, vanhu vaingoridza Macheso, ndakapesa ndakuziva masong ake, chero hangu ndasinganyanyofarira Sungura, but Sungura yega yandaiterera Macheso. But ndakazofara ndarova maresearch kuti Nicholas Zakaria ndiye akatraina Macheso power kwanzi Macheso mberi kwazvo crew. Yes. And guys, muno muvideo futi toda kukudzai kuti tinofara nezvamunoita zvokuti kwanzi makajusa bhando munotanga ufunga Hasta TV. Saka tikukuonai musakangano subscribe, tino reply macomments ese, saka feel free to comment. Thank you for watching. Nicholas Zakaria, rest in peace. Hasta TV ndofunga iwe pandochisa pando ndofunga